Well, as him track mune mbedha wamo zvawo. Imwe ito 2. Imwe 2. Sure, experience. Iwe ndio something ndinohoda ndinotumira. Ndotozonzwa nzi anoonera mwana parobot. Robot ready onzi tutone mwana. Serious ariko. Andakawanza nemukiri. Nini semukadzi. Andingambomirire ka7. Pakore. Munonyeba. Munoenda second. Munonyeba ndoita plan. Ini ndakamirira vamwe vakadzi out there. Guys, ka7 pagore. Imi ka7 kakanoka karike pawiki. Uti truck driver ndo kuna ngati gira Congo dust. Iriko Congo dust. Saka nyaya dzekunzi vanhu ma-truck drivers ndimo akatanga kuita zverunyoka ichokwadi. Anokusota. Vanenge vakakusota because yakatanga ndiri gudo kai. Chidzidziswa truck unoenda kuJoburg nepakati amena so. Wanda kuJoburg nepakati ndapo. Tiwe papo kuti munhu uyu. Yekuti masista anoenda nepakati. Chamufisa ngaamudhure. Ochiganza 2 days muri pabodi. Maiti chikadzo chakuru. Ona ndinotoedza kutomonesa kuti ona chamwe istatofamba bwa chawanodza kuti munhu yakatibowe. Right, wagwan people, wagwan everyone, and welcome back again. Panapa pachivhiti pa television isina maside effect, but noita nguwa vhiridzo netsvakiridzo, but notsvaga nyaya dzakasiyana-siyana dzakawanzika. Uncensored ndo best show yangu because ndo patinonzwa information imwe yezvinenge zvichiitika mahusiku, masikati pakawanzika, bantu yanayo panapa topata isa pachena. Muzoona nhasi tina truck driver wadrive wematrucks tinonzwa nyaya dzakasiyana-siyana mastreets umu. Saka nhasi tatike timbodaidze munhu akadriva matrucks aya for a long time, about 20 years wachizhezheudza zvinhu izvi. Saka ndinotenda kuti vane information dzakawandisa. Tinonzwa zvakasiyana-siyana, tinonzwa kuti vamwe vanodrivisa makudo, vamwe vanonge vachitoti mota ichirohwa ndika but achirohwa blow job kana achirohwa zvakawanda zvatinonzwa about matruck driver. But like always ndinenge ndina co-host wangu mfana wangu Shandi kuti sei ndiripo DJ Mrise. Ozati inini guys munombozviona nini ne vibe rangu rakanaka panoti kuna Shandi andika ndepi Shandi bva ndepi DJ panodzoka ino ndodzoka ndaku chimongwa mvura yaka bless you aina starangwi aiwa ndadonyora kati kashanda pakati DJ Sparks apo isakashandi paside apo kana pananganya zvimanamba zvipakuda nabasa tishanda Shandi chikuzo last episode tekerengerechi last episode yeah engeri last episode aisi rap wayatenge ndinamukunda ndi guys ine mnostreama that episode yakaipa inonakidza singaiti pataita nedzinyaya dzerepi kuti munhu anoripota repi zvaita sei iyo inombonzi repi yacho chii takatara zvinhu zvakasiyana-siyana zvinogona kubatsira nekuchinja life yenyu but guys chimwe chandokumbirisa inini ndechekuti zvoni munofanira ngolaika nekukomenda zviri very important zvakatikoshera kwatiri isusu zvinhu izvi tikuzviitira malikes tikuzviitira macomments kuti tinzwe pfungwa dzenyu saka munofanira kukomenda pfungwa dzenyu nemaonero amune muchiita about zvatiri kuita panapa. Mukuru muri sei? Kuti sei upenyu? Upenyu bo ndima muri ikoko makore anosvika 20. Aiwa nanhasi tichiriko hatiriko. Alright. But siri zve-full time zvazvengoti panapa nepakapakana tikanzoupa pakurwadza chigara kuti kana munhu takaratura nzindodzoka zvo. But siripo full time. Alright. Tisatapinda mune zvatinonzwa about mashandiro amunoita kana muri matrucks upu. Atidzokere kumashure mbijana tombotanga kuti munonzani uyezve kashort background. Alright. Ngoti mazano vanorunya ndiziva neistari kuti Sahombe. Kuti hainyaya ngoti unokuza kuti magrafti kama kose kuti Sahombe rapo mazita Sahombe vanhu vanongoti mazita asi nakabva kupisa kuti Sahombe
kumatracks iko kutokuwa ndakazoripo ndakaona mumakomba kanzi Saombe ndenye kana kuti mufanana kumazita ya hamuna kutadza kuona makomba kanzi ndini Saombe wacho zvoti kana mukangoona mukati murungu wenyu mune mutaura nini kana kuti zita renyu tofanira tsvaga umwe anopupura aiwa ndoripupurira ndega ndorizokwarakapa zvangofanana mazita mune mina mudara zvikangofanana kana even panapa anashandi aoneka kuti nezita renyu ravanotokudaidzai naro musipo rere mimi kana musipondewaofa wakarinzwa iri hamufe makarinzwa rinozouya nekufamba kwenguva zvokuti mune manzwa naro aiwa no problem Saombe aiwa izita rako achatitsanangura zvangu kuti rakavaya sei saka maakurira kupi mukuru ya ndikangoti Saombe ngatitaure nezvenyaya kusvika muHarare muno mandiri ndikangoti ndakasvikira muHarare kuMbare panonzi paEdith pepe pandakazvarirwa inini airespect vanobuya nepambara ndomageto izvi ndovana romuHarare ndomageva ndomanotangira Harare yacho ndomandakazvarirwa pambare paEdith avo then ndowandakurira muMbare kuti Mbare ndio mune ruguvhute rwenyu ndo marakadonera ko matraki makazoenda sei matraki ndakazongu kuna vamwe vanhu vaya vanotanzi ndakazokura ndine shungu yekudhiraivha kana kuti mudhara wangu ndowaidhiraivha inini ndazitombona kana plani kuti ndichadhiraivha matraki saka ndizvongoti pandakapedza form 4 unenge zvakanangopedza chikoro pepa unenge usinawo zvekuita uchingotsvagawo zvekuita kuti ndoita sei sikana blazi vangu ndovaiva nematracks saka vangoti mufana wangu chimbouya kuworkshop katimboita tichingobatsirana chichi pamasipana pepa panopada kukumurwa hanzi tipo 10 ndokomhanyirika 10 pesira ndakanga ndatongopinda vandaita makanika vandatokanika tinana bloods chichepe saka ana bloods vangu vanga vakatarisira kuti wose mufana achangopedzawo chikoro pamwe tikamudzidzisa mechanics anozonoita kosi mechanics ndoitawo mapepa emakanika ndobva ndatanga kukanika saka nyaya yakazoitika manje yekuti ininiwo ndichikanika kukanika ndada kutorova zvishoro zvekutochinja mastata hatikatongoti kukanika makaniki inyanyazodiwa ese ndaitoirova chaizvo then ndakazobuda muworkshop chivanhu anoita assistant wetrack ndokana hana chitori mufana kuma-19 years vandaita assistant saka driver wangu manje ndakapiwa manje kuti ndifambe naye manje iwo waivhura hombe I think zita rakazoya kusiriko iwo ndoifanonzisa hombe bozi waivhura alright sawai makazochuza distance amainda imimi ndeipi sanda ndichitanga taingotendera muZimbabwe muno bcause ndasanda nemapepo munhu ndaingodzidziswa saka taimboita marutsu ekungotendera muZimbabwe muno takambotendera chingava chibage chataitakura zvekutakura zvakasiyana siyana saka distance amuna vhemambendo kuna Congo kuna nani kunana Congo ndakazoenda ndakatoti Durban ndaienda Durban Congo Beira Congo Tanzania ndakasvika tikati ndo nyika dzandakanyanya kufamba idzi alright kuna Congo Congo tikangoti nyika dzandakadhiraivha inini iCongo because handi Congo munoziva kuti mufambira kuright side kuno kutoti keep left kuCongo toita kuright manje kufambira information inodzidzisa kupi mune makosa munoita here kana kuti munozvifambisa sei kuti uzoziva kuti kuCongo notonosangana nazvo ndakatongonozunguna ndakutongotidzana nemotikariwo tunotikufambira kusaidi kupikwa kati aiwa plus vanonge vatipanawo nemamadhiraivha unzi ukasvika pakati unoita so saka kuCongo notoziva kuti uchitongobuda gedhe rekuCongo wakuto kuright side wakutongorova uriko saka ndikangoti ndikadhiraivha muCongo ndikadhiraivha kuZambia Mozambique Zimbabwe neSouth Africa right
tabva tasvika manje chaipo chaipo Ndepapi manje. kuti kwese kuti atitenderera ndinga tida kusvika pekuti makamborwa malong distance akakura sei Aiwa. bcause tine zvatinonzwawo kuti munozorora kangani kubva muzimbabwe kuenda kucongo Ya, tikangoti zvinodhipenda nemapepa. Kuti ndikasumuka tomboti ndasumuka muno muHarare ndikuenda kuCongo. Tosvika pachirundu panoitwa process yemapepa akachikliwa. But normally kana uri patransit inogona kuitawo kana 1 night uri pachirundu ukakroswa mapepa mangwana ainenge aita. Wakutosimuka wakutoenda kubhodha. Mazuva pandakapedzisira kuenda inini ndakukrosa nebhodha rinonzi toipati pachikwama. Ndakasitanga mazita chakutari chikangara. Bcause kune kasumbalesa. Twatati nziko bhodha manana pesa wenda. Twachikangana mwe. Bcause wait kuti tumaplan muchimbofamba muchimbozorora kuti maybe hanzichi truck stop ma truck stop. Yeah, I think ma truck stop kana takutaura nyaya truck stop kana kuti panzvimbo pekuti lese ndasumuka muHarare kana kuti masikatana nezvi chibuda muHarare handichakwanisa kusvika muchirundu ka saka ndienda newo time yangu yekuzoti chandoburara mukaroi saka mukaroi meme ndo maunosangana pamupato ndozoti ma truck stop aya ndipo pekuti ndo pandoenda kuzororera nchirara ndozosimudzira mangwana kuseni ndopamunotogezera ipapo ndopatogezera ndopatinodya ndopatinoita zvese ipapo. asi mutrack mune mubhedha wamo zvawo imwe ito ne2 minute experience iwe ndinodosa kuti ndichinohodha ndinotumirawo nematrucks nezvinhu yeah hashandi chechizivo kune mumwe mubhedha wakandibonzoshandi okay taura shandi kune mubhedha 2 inenge iri mumwe pasi mumwe padenga saka vanhu vematrucks pauno vari chip pakutransporta zvinhu that's why ndichivafarira tara zviro saka vanoisa zvimwe zvinhu pamubhedha wepadenga voisa staff yako pamubhedha wepadenga then iye paachada kuzorara pamubhedha wepasi. Alright, iwe wakamborara ndeupi handisana mbouya netruck ndobaslika topadenga ndafunga mamukwira truck ndada kutokutya ndotumira zvinhu nematrucks. alright ko mudhara tinonzwa nyaya dzakasiyana-siyana dzekuti maybe pamunombozodaiwo paipe munombohosta pese pamasvika matruck driver anozikanwa nzino pese paasvika anombohosta ya rekanitaura nichiti so matruck driver manje ane magroups. alright Okay. Pamagroups aya inini hangu ndinotovaziva kuti avo neavo neavo havanhu vangu vatoziva ndashanda navo kwenguva refu. alright Sorry ndakamborwa neflu ndakabva Mozambique ya umamena Mozambique netiko mudhara ana ndambonotora matrucks pane matrucks manyiwana tichingano sa magroups aripo apa kama tine mabhachura truck driver iya ndo vanonzi masenior bhachura vasina vadzimai kumba alright taura baba aiwa ndo vanovhura hombe alright handipweza pana anovaredza kana even kumadzimba kugere vanhu kawo totongoziva zvinoitwa namabhachura bhachura ibhachura Yeah. then kune vamwe vakarora isusu ana sahombewo hatei tiripo zvidu tinavo vamwe vedu hatei tinavo saka nyaya dzizhinji dzamunozonzwa mumatruck driver kwekwe dzonyambovhurwa nemabhachura team ready zvisina vakadzi kudzimba saka iye ndeyekuti kana kuMozambique akasvika anogona kutongorora ane mabhachura anongorora one night votonga osaka zvinoitika azvo zvekuti vanhu vanenge vachitohostawo dzinofamba dzichitodyiwa aiwa kwete zvekunyipa chokwadi chokwadi bcause titori nevatinoziva kuti iwo tikakona uri muri mutrack handiti toona kuti hai track iri handidj sparks avatakura nedj sparks atotoziva kuti aiwa pamwe dj sparks anogara asina mari pamwe anotsvaga mari yetogeti then tozoita wanyazozoti uya hatakuri munhu maro avariko bcause ndaona imwe vhidhiyo so rimwe musikakadzi imwe mudhara truck driver aitanga kuti zvoni ndakazombotakura mwe mai vaenda kuinterview mamenzwa ndaenzwa
wekuti hanza nguva kuti ndikushayiwa ndokutenda ine zvikanzi unotoshayiwa zvekuti tenda seko musiketi makazara so ukona chii chinoitika Sparks inini ndonzwana vachiti hanzi traki rakachipa kukwira izvozvo handiri inini hangu zvandoziva traki price inongochajwa nebhazi ndo price inongochajwa netraki kana kuva mutare rikati $10 kuenda handiri truck driver anongoti ndikuda $10 but chinozoitika ndechekuti unokumbira manje kuti mwana zvinhu zvakaoma nachikumbira kuenda pamutare ndane $5 saona kuti kubhazi pamwe $5 inogona kuramba mbozi vachada kudira dhiziri ipapo kana kuti vachada bhadhara matoketi but truck driver iwe wagara nedhiziri rako uri kuzviendera kumozambique saka munhu pamwe anenge adaenda mamutare bongo mutano pinda tibaya but unozunguza zvinoitika ukakumbira ndiri wobatsirwa ko ukazokumbira unoita eish 4 saka munozonguva vanhu 2 vakumbirana aiwo paukumbira ndiwakumbira kusaiti mdara ko miedzo right iri kumatraki ndeipi miedzo yamunosangana nayo mukudhiraivha muri parod miedzo yakati wandei plus nenzira yakasiyana okay inini pamamadhezi andakatanga kudhiraivha hana chiri mupana ndoma19 pandakazotanga tacross border nane 22 years so pakasvika imwe nguva yekuti ndopa timu rekumhiri kwalimpopo ndoparaienda pepa rimwe risina mapasipoti chichi handiri pepa saka isu tainzi inini munhu akandiudza vanzi aiwa kana munhu asina pasipoti achida kuendawo unomuchaja $1,000 yekumujambisa plus transport ipapo okay saka munoti handichi munhu watoona kana kuti watopedza kulodha pepa yafona yatopinda andanzwa kuti mukuenda kuSouth Africa kuti ndikusimuka kana mangwana kana ndakutosimuka izvozvo saka anhu ada kuendawo pasipoti munayo ere handina ndozongokumbira kuchambiswa chaizvo ungoti ngatibaya $1,000 saka unongoziva kashoma kuti kana munhu achitongokwira kana pambudzi apo bva utomuti mari yangu kana unongochiti rwendo rurefu kana unozongondipa saka mobva matosimuka pepaya motobaya saka masvika kubhodha manje ndopano pakudiwa dzimwe mari kadzi kumbovharavhara timagedhi saka unoona kana munhu akubudisa $500 manje nzai macho ndataura nasisi wangu tondokupera tasvika kumberi chichi handiti iwo bambopiwa 5 saka pamwe pacho unogona kuti taigona kuita laki achichaziva kuti mazuva ndogona kutaura zvinhu zvisirizo but ipapo panguva yacho panguva yacho pamusati maroora sununguka yenyu aiwa omonokai madhamu anonzwisisa kuti no pamusati maroora plus iwatuziva takatozovarorawo ndakutodhiraivha ngatosita bachira kwangu arefu but ndanonga ndakazororo ndakuma 27 okay saka pane something like 5 years 5 years 5 years panopaitika zvisvika but ndasazonyamufura zvombuzi ndaityawo ndatiri mupana alright katifambei lolo 500 evu yabuda asisi wangu alright tiudza 500 vabvanzi imwe balance ndopa ichi masvika ndataura nasisi wangu kana kuti ngave mukoma here kana chii sangoti alright iribo 5 warabuda saka unoziva kuti munhu pane paunonge uchibudisa mari pane pamwe paunobudisa kana 20 pataibudisa kana $20 kuti uzva kuti pa5 waya pepa saka munhu ashandisa kana 8 saka imwe yacho inenge sikachadi kubuda manje ndopa izouya miedzo patingi ndo pakazotanga pakazonge pakungobuda kasinge kuti panomwe anoenda kuJoburg nepakati amena think so wanoenda kuJoburg nepakati ndavapo tiri papo pekuti munhu uyu yekuti masista anoenda nepakati saka iye akazoti saka hoyo anozongoti ini handikunyepa hangu sisi aguna chati pa chinhu chinozoitika manje pamubhedha fanika tikatanga kudhiraivha matraks anga asina 2 mubhedha ikanya 1 mubhedha yakazoya rini Sparks siyana nini siyana nini inini yangu andaifamba naye kunyanya modheve imatraks atikatanga tinawo angari ma11 nawo 2 ayakazowo muni kuchinja kunekwa kuti womodheve matraks saka unongozoti hapana mune mangozunguraro pambedha mune mane upe wana kubva kuHarare kusvika kuBedbridge basi muri parwendo muraro zvakasununguka saka ndopaizongobuda mumiedzo kana pakati peusiku mbozi hapana pamunovuka kumbezi rimwe chete
usingazivana torara Okay. anokuedza kungotsanangura zvinoiti mukwenza tsanangura zvoiti kana wakomana nemabhachura kana pamiedzo pacho miedzo inouya vakuexplaina miedzo anova anobvunza miedzo ndo panobuda saka mune mutizotarisire fesi kuti mukadzi wemunhu kana asi mukadzi wemunhu imi wakomana kwachingochaya sparksika ikantora chikwadi ndichienda kuti kujobbek rimwe gore so ndakamiswa naumwe moms paexo yekumasvingo takutobuda mumasvingo wanga watobereka mwana ndati mukuenda kusvika ndikuenda kujobbek mune mari zvikanzi imimi hanzi ndanzi nemurume wangu ndiuye saka kana muchikwanisa kunditakura mbozi mari iri kumberi ivo vanga sitoina vana sendi vandati vati kana imi muchikwanisa kunditaura tinovafonera ndiri pana pasani ndakwira mutaura navo ndati aurai tovafonere patoisirwa message pafona nditori pakati muna aratwendo 1 pabhasto pakati ndo pamunavasiri ndati munhu wenyu haana pasipoti ka ndikuda 1000 kuna mai 500 kuna mwana kanzi aiwa bo mari yako iriwo ndo handatovatakura mumuseva ndatoenda navo ino inoza kuti ndakatraya ndakazvidzora ndakavabata sizai kuti munhu wemunhu ndataura nemunhu wake katonakisisa ende ndakatofamba nawo bo chikafu ndinanda kutovatengera mbozika vanga vagara asina mari mwana mune moyo wakanaka aiwa inini hangu aipapa wototi maiperisi chikafu perisi yogati nditaura zvakaitika nditi ndatovatakura mumzeyo ndakatonosvika navo zvakanaka zvitori safe bcause titomborememba pane patikarara kusouth african side mapepa angu asati aita ndakatonokumbira mumwe fesi wangu ndakati hauna chii tini madhamu iri kumotikari kwangu angorarawo kuno zvingozama truck driver taita ambonombo kuti chapu zviri chiutarabhia vandatovasiya vakatorara vega mutruck mangu ino vandatonorara but chakazondibhowa manje tasvika uku tomhorisana nemufesi ndepi chichichi chamufesi anga amudhurei ochianza 2 days muri pabhodhi maiti chikadzo chako ona nditoedza kutomonesa kuti ona changu isitatofamba bo chaonozoti munhu yakandibhowe anoaita mesi mutsvene zvakandibhowa ndozati hada but ndakabatikana mari yangu akandipa yakwana but ndakamunza kuti but usapoti chidaro but kana uchiziva ndo zvinoitika sei wakati kuti auye nerine roro akadi kuya nemabhasi ndakamukidza kati mari yanga ina yakati kungoitumira achomona akandibhowa munenge zvoti kana kutozonza akasangana nezvo zvokutaura ka andozviziva oti akasangana nevhidhiyo rinori akasangana nevhidhiyo rinori andiona kuti zvishuwa mufesi wewe akandigaira hora but munhu wake ndakatofamba naye ende mwana ndakatomutengerawo mayogato chaizvo chaizvo akachema ndaitoita zvinodiwa but handina zvandikaita serious right uyo akapona kwasina kupona vasina kupona plus uyo akapona because papa neproof yemurume murume aigona kuchaiwa inini hangu zvekuzonya kutakura inini zvekutakura munhu akandidzisa truck zvekutakura naanga asingazvidi mbozi munhu aifamba achimwa saka hanzi akatakura mapasenja ukangoita kana kaslide mistake unobva hanzi anga akadhakwa saka pakundidzidzisa ipo ndakangokopochi skiri yacho kuti mapasenja kana nhasi ndipotakura mapasenja asi ukava uchikumbira ko zvimwe zviri riskiwo zvekunoti maybe zvemujolo zvamunosangana nazvowo like mathags banzi mamakata sake kuna ngojambirwa nezvipi zvimwe zvamunosangana nazvo kana mamaencounters amakambosanganawo nawo inini ndiri gwara mai ndotya ndopesana nezvinhu zvakawanda mukutya kwanenge nchiita polisi yangu zvangu ini handikwanisa kutavha tsvake ndakabadza malaidzi ndikatoona kuti dzakuda kuduka ndinoita kuti tsvaka pakanaka pekurara zvangu saka timu rimwe rangu manje rinongeda kurara ichipusha basa handinda kudza kuti netime ino nditoziva kuti kuchirundo hachasvika saka ndinoda kutotaimira munana chinhoi imomo ndichitoenda mbuchada hani mhanye lola topusha basa but mumwe munhu anonokusvikira kuchirundo izvozvo saka
tine nzvimbo dzandotoziva kunyanya makata meme truck chinji chakaremerwa chakatakura 30 tons so tinombosvika mune dzimwe nzvimbo dzanorwa kana 10 kilometers per hour but tichitokwidza richienda mushana saka na timu fanika panonzi pachikuta kutangira area yechikuta unobata unonzi karoi pakaipa timu ndo parinokuchekera kana masusi pipe akuchekera masusi pipe ndo pane mabreki akatraka inobva yamira ipapo akomana autokuataka inotanga kuda driver mamboza anenge achiziva kuti mari iriko yauza driver ringe netumari kwandinga inatwo inenge tori kana ti basa like kuenda kucongo isusu pandikapedzisira kuenda kubasa taibhukwa 1.6 ndo inenge iri basa inenge iri yako inenge iri ndo mari yekuti unofamba uchibhadhara matozi zvinobhadharwa murodhi usvike pano panoda kutengwa makopo namapepa weki yacho akawandisa ndonungoinayo ndonungo uchimaneja uziva kuti pakati nda kubhadhara chakati pakati nda kubhadhara saka nambabva unotoziva kuti driver anenge ane mari saka ima musari mumbosangana nazvo mebva marara ko zvipi zvimwe zvaisangana uda wangu zvamakasangana nazvo imimi ini hangu ndiri kudza kuti ndiri gwara saka nzvimbo dzimwe ndinenge ndichitya but timu rangu rinosangana nemahora akawandisa zvekuti dai panga paine kana kuti tichaziva kuti vanobatsirika sei bcause pachidriver totomboudzana bhizi musafambe usiku nai munozosangana nenjodzi but amwe ane nharo anoda alright asi mupanahera munoziva imimi kuti akatotorwa kana mota kana akasiya atourayiwa kana akasiya sei zvinoitika nemakesi kati vanhu abasa avo nekuuraya munhu kana kuita sei munhu vanongotora zvinhu zvezvi mutraki kumozambique ndi 2 macases emadriver akauraya nembavha andotoziva ndakatopfurawo nepo ndichitowitnesa kuti hazvoshuwa pane iye handisi kuzoti chii chakaitika but ipapo rodhi yekumozambique yange yakashata inge isati yagadzirwa zvitoro zvekuma 2012 ava madriver mazhinji anoiziva rodhi kuti yange yakadhakwa inga ri mapotos so hamene kuti akapinda nescandal ipi ndokubva zvikapa kubatwa navakomana usiku iyo vabva mucheka bva musamubhuti saka atozonekwa nemapurisa atoiswa mubhuti then imwe yema muchataura iye adriver tenga madhezi acho saka manzwira andakaita mubvunza handikati akaita bcause ndakanzwa kuti chakaitika ndechekuti akatora chimoko chake ramene pabustop zvezvi zvekuti ndimuharare but ndoda ngonorara pachinoyapo akanotopika munhu wake achingoti handi kunorara apo nenge uri muconvoy nevamwe then apika munhu wake zvichiva inini ndaitovapo futi pakuona truck bcause truck rakasvika rikapfuurira vanhu akati apa mwari uno anopakira kumberi kuti ati makusena azomukira zvezvekuti munhu angada number 1 azitanga kubuda sataka hatina kutomira pa rakabva raenda so truck rakanodhinwa fuel then driver achibva atourayiwa pakandwa mauswa so takazungutswa zvangu toenda kunzi pane truck driver akapondwa infact ipapo anga asati aonekwa rori ndo rakazoonekwa risina fuel saka amene pakazonzi pakadzinge pakubuda mudzimu here kudhenwa kwake mwana wake here ndiakazotaura pangari then vanhu pakazoteerera zvezvi zvaitaurwa nemwana pakubudirwa wakabva unoona zvesho angatopamaswa ende angatoshata then kwakabva kuti anza mukwanisa kutora mabhonzo bva ngofushirwa ipapo panga pakawanikirwa kumozambique hama dzacho dzakatoenda zvoti pamba tori paroad kuti panonzi paamatungas ndo pane so haanza kwasotora mabhonzo ake angatoshata mbozi uyo akapondwa paita nguva refu kusvika uyo akutozita zvekubudira kudheni kuti ndiri pakati then vanhu vakazotanga kufollowa maprocedure ingotaurwa eko ndokuti unoona zveshuwa paitaurwa kwepe konyaya dzemushonga tinonzwa nyaya dzemushonga kuti vamwe vanozoti anza hamwe angachidhaivhisa gudo mumwe anenge achiita sise zviri kuye zvinhu zvakadaro zvinowanikika kuti zvinongowo nyaya dziri mastreets matruck driver ine angwani machinesa because ndakamboshanda nawo asi kubata zveshuwa mwanobata ndekuti hanzi kune vamwe vekuti kana imine truck renyu
harimuke as long as musipo imimi vanozviita ndozva ndiri kutaura kuti kubata umwana wacho vanobata handivatrust kuti anenge achiti pabasa kana kuti pane motikari inenge yakanaka pana makamani anokoshesa fuel saka kana une motikari yakanaka inosevha fuel yei ndo inenge ichidiwa saka anenge achiti aiyo motikari ayo ndeyangu chete panapa saka vamwe vanopedzisira plus maexperiment anowandisa pakati paunosvika kukongo kuchinzonzi unozva kuti ukanwa ichi ainumandizvo zvimwe zvanechingoti zvakunzi itai chakati chinozoita zvakati Oti matruck driver ndo kuna ngati gira Congo dust. Iriko Congo dust. Bozi tuma experiment atupere. But pane zvamakamboona we mimi zvimunhu aita zvimushonga ita izvo zvekuti wanaita kuti akata driver igudo driver gudo no driver. Panonzi pamakudo apa inini chandaiti gudo manje vafana anini ndakatanga ndiri gudo kai. Chidzidziswa traki saka unogona kutoroka mupana kemaraini kai kana kanzi ndara ndo shingo dzikurambo driver chichi pepe pamutaya chi ndikaiti tiende saka ndine chimudza kuti unoziva kuti kana uchidzika matero unofanirwa kumaintaina magiya rakati wakamaintaina mweya wako handii mweya wetraki kuti usapere mumatero bhozi ukapera mutupa nemabhreki acho haichamira ndopanozonzi traki rashaya mabhreki saka munhu wanenge wachidzidzisa saka ndonrateta kuti gudo inini terms gudo randoziva matauro anonzi okay isusu kana kuti ndonyaya dzangu zosvika kwatiri dzosvika nepamwe shandi pamwe ndo gudo raitatinza vamwe vanodhaivhisa gudo iye atorara zvake hanza idombozorora ini kana ndiri munhu andiri kudzidzisa mutraki iri itori igudo rangu but handisi rine muswe kana takutaura nyaya dzedu manje kuti chamari ndandapa gudo chamari rakabva rajeknaiva saka iwo kana usina kubata seingototi asikainge mataura ndiripo takanotaura zvisiririzvo orit ndomafambira zvinoita saka traki rega rega inenge na driver one ikati mune muri 2 mukakanzwa hope mwopindawo ita sei aiwa traki inenge na driver one but zvine zvakusiyana nepamwe nekambani pamwe nemapushiro anenge achiitwa basa zvafanana ine zviumboti plus vange ine zvari kustates vari kudrive kuti matraki iye vakatoti its a must tofanira kufamba tiri tumbozi pane papushwa maweeks patozorora saka iwe ukadrive 11 hours dzako upa mumwe orowawo dzake muchimutongomuka makadaro muchitorowa basa saka munhu anozvimira netraki yake right kunyaya dzesmuggling tonzoti vanhu matraki ndo vanosmugla brongo ndomakomana ndopinza brongo kawo ndivavaparadza vana makambowo involved in any smuggling deal ndinambobvira because ini nangu ndataura ndinotya ini pano pandozononge vanhu vematrucks ndo vanosmugla sparks madays apfuura ndaiti kana ndakatumira mari yangu kuna rana yekuodha akaisa pabhazi zvinhu zvaisvika kuzimbabwe kunenge zvakavhurwa zvichinzi kune operation zvinhu zvakaita matrucks hazvivhurwi saka vanogona kunge possibility iripo because ndetoti kana ndakatumira zvinhu nebhazi zvaisvika chimwe chiri uko chimwe chiri uko but zvavakomana ava hazvivhurwi omatudze pane wati tomboti mamusina kuyatsodayira kuti muti inini ndakapinza brongo kovamwewo vanopi masmuggling deals anoitwa pabhodha ndikati pamatrucks ndapi amakambosangana navo amakambonzwawo kuti ando ndinangu pane pamwe pengotiwo sparks kuti mufesi wangu pamwe uri kujobheka ndiri pangotaura kuti kana matifi angu ada kuenda kuharara anogona kuti haunzani kokuti ngokuendesera ngomakando kana panenda ngomaiso kana mukebho mama ndendiri ma zvoto kana pambedha yechituwela pambachataura panguva chataura pepa but yes kava taiti smuggling here ndakutakura zvinhu zvangoma but atonzosisi kuti mabhurongo anotopinda nematraki sabhurongo ropinda nei mudara sekuona kwenyimi bhurongo ropinda nei munyika inoi bozi munomu nemadhaki anoita mageto isi munomu andika nebhurongo munomu hamuna kamba inogadzira bhurongo shandi mabhurongo akazara
anopinda nei mabrongo uona ipapapa zvamuri kutaura zviri right mbo zvinotaurwa navanhu vakawanda but tino kuti track inopinda musikana iratiziketi pane inonzi sikana hapana track risingapinde musikana alright rorovhetwa ani kana achizonzwawo zvimwe zvinozopfuura pane zvimwe zvinopinda nekurwisika pamwe kana kuri zonzo track driver asangani kuona kurwisa bvanza ane mabhegi angu adaenda kuharara but tiita kuti ndiye asimagureri pa ndiye asimagura because ndiye ana ayo azopiwa zvinhu zvasimagura mbozi track rese inopinda mumunhu kuti maybe munhu atodarika border ozopiwa after iyo pamwe ndakumhiri kwebhodha kuno kana kungave kuchirundu indasimagula kudhara zvinhu zvangu iwo zvinhu zvako asi kuzoti zvii zvirimo ipapo hapo truck driver asiri nenge asiri bhozi asikaneriwo zvakafanana ni apa ndakapedza kudhavha tengaka taitopinda musikani tiri empty udaona kuti hauna zvainazvo uri empty chaiyo utonzi pinda musikani motikari yaitosikana nanhasi izvozvo kana kunana chirundu inotosikana saka kuti tizoti ndomanga mune zvinopisa komatruck driver fambiri yenye kuba oiri ameno hanzi ioiri here fio ameno yamunongonzi munoba munoiziva imimi kubasa hatikazoti kubesa tinotiita sei mbudzi kuti nevayasungirirwa uri kuona chii kwakwakusikuba munomuita sei tora zvinhu zvemurungu aiwa hazvisi zvake yake irori aiwa but unoziva kuti its like spark zvakafanana nemafuta patinomalodha pepaya zvinhu zvinhu chipfuura mumushini ina hatikwanisi kuzviona indozongoona zvasvikawo muka zvodhipwa zvoita sei tichiwirira pandinono offloada kuti zvinongonopfuura futi nemushini saka uzoziva kuti calibration yemushini wandakaloadha nawo kana kuti wandaoffloada nawo zvakamira sei saka unogona kunzi washota 2000 liters saka nyaya icho inenge yakudzoka futi kwandiri kunzi muti wangu akatakura mafuta saka ndowaba pamwe ndogona kupasina kana chandatora asi munogona kunge konyaya dzekuti maofficers kumabhodha kwanenge achibribwa nyaya dzebribe ndimakuru ekubribe padiki vanenge hanzi vanenge vatone tuma 50 rand tuma 20 rand is it true nyaya dzekubribana mufambo iye ndikaidare njeto chiko pane pamwe pekuti sparks handiti uri mufesi wangu pamwe ndikupfuura naharare ndotoenda kuchirundu asi sparks ndikubaya panhiki pazambia pa uri kuita seiko pane zvinoti yambotura kana 2-3 makodzi ndoandatokusira kana kuti $5 paushamwari wedu paushamwari wedu pamunopindira mamaofficers maybe makazadzisa zvinhu kana makanase maofisi ari kutambira here bribe mukufamba zvine zvamwe ndanekutaurirana kwenyu kuti ione mhosva dzako munhu angauzimira nemhosva dzake asi akutambira hawandi vari kutambira smairi ndekutambira nyaya dzemadrugs kuti vamwe tinonzwa kuti matruck drivers for them kuti vafambe a very long distance vamwe vanotora madrugs vanofanira vari under influence of something dzingori nyaya vamwe handizovarambire mbozi ndakudza kuti tiri magrupu akawanda kune vamwe vanotora plus kune vamwe vanotodhakwa cheko cheko zvekuti ukamona achitodzika murori apa ichonzi richitotinda sati adzimwe utonzi ndei munhu avanotrake undota umana akaifamba sei munhu zvinowanika izvo but inini long distance ndakatoiita but ndakuudza kuti inini hangu ndine nguva dzangu dzekufamba nenguva dzekuzorora kuti 6 dzikakwana nditozorora zvangu ndozomuka na6 ndendiri fresh ndeichada chii chimwe chekuti ndimwe pamusoro well but imimi mune zvamunoregret here kupinda muthat industry yekutruck driver muchitrafela mune zvamunoregretawo here so far ndakazongoti basa yacho chinongozongorwadza fanira kana wana madam badeni manje nguva yekuvaona ishoma
zvafanana nepandaita ipapo Durban Congo apo ndaita 7 maloads. Alright. Congo kwaigarwa zvekugara sikafunga kuti ndikati 7 maloads kunzi ndaona mudzimai ka 7 pamwe pagore. Chete Because handindapfuura ndichienda uko ndonzwa ndanzi 1 day haisi day futi because mazuva anongoti si ndasvika izvozvo kana vanzi chienda kumba mangwana uye kubasa na6 ubude ndotema ndonoonawo adzimai padeni ndobva ndatopfuurira kuenda kudzika pandinodzika pa ndogona kurova na 3-4 weeks ndiriko. Vamwe manje vanobva tonzi ndaine kuBotswana vachatouya nekuZimbabwe vatongorova nekuBotswana vakatongoyambuka vakatoenda kumhiri. Anenge matrackers here matraka anenge matrack here muchikomunicata sei muchitoudzwa nzoni kuofisa kwaitoziva kuti mapapi speed yamufamba ndiyo here nezvipi zvimwe zvechibhuya zetinga. Kune kambani inonzi Sendem iya ndo inonge ichimonita kudhiraivha kwako overspeed kwato nenzvimbo like dzenzi dzakapegwa neSendem iya kunzi track redu rikapinda muHarare haufanirwi kupfuura 60 km/h. Ndikangoita 61 kana vakatorira ndikatosvika kuGraft ndikasvika kuGraft uko vanotondorwa mari. Vanenge kubva pamane mari yesalary Apa booking pane mari dzatinopiwa dzechikafu dzekunzi tiri kukubhuka mari yakati matrip bonus pepa ubvanzi wakamhanyisa motikari yedu tikukubatira mari saka ndandichida kubhukwa kana kuti 160 panda kutorwa wakati 20 keke yakuyera 140 yakutoeri 140 kana maviolations akawanda mukufamba umu ndine pamwe patakadai unenge une mhosva dzavo unofanira kutodhiraivha zvinhu zviri saka unenge wachitoona zvese zviri kufamba so zvofamba apa yamira yagarisa stereka kunzi wamira marisape wazomirawo 40 minutes wanguva kuti ingwa ndakatiwo 30 minutes one but 40 minutes mama kutamba nebasa asi havazooni zvekuti maybe kana kuona kuti mashekero ari kuita mashekero ari kuita rori aiwa makamera vanoisa zvo but ane nguva yekudzima mbozi mamutini womango kandi ndakudawo privacy pane nguva yaanodzima vane nguva yavanomonita uchifamba nemotikari handiti dati pakaizoitwa zvinhu zvaitika but kana ndamirawo kandaoda unogesawo ndada kuchinja ndada kurara pamwe ndorara ndakapfeka kashuti kanosvika munozozviita kuona here kuofisi zobude saka patoti pamuri kuti maybe unochita 7 maloads meaning kuti unenge uchiona mukadzi ka7 pagore saka nyaya dzekunzi vanhu matruck drivers ndimi makatanga kuita zverunyoka ichokwadi vanenge vakakusota because yari kuziva kuti ndiri kuona mukadzi ka7 anenge achitipesa apa papa munhu anenge akuzochengera kuti bhozi pamwe iye anenge ari safe side kwake pasika anenge azofunga kuti zvari kuita ndozviri kuitwa kudheni saka anenge akuzokuva but imamuna mamboloka here padheni aiwa ende vakadzi vematruck drivers mbiri yavo unogara kupi mda ndogara pabudazi vari pabudiriro apo mazvinzwa kaanzoni hatina kuloka vanozoti kasahombe vanorova aziglaze ari sefi sunukukai mageto isi ihabda iti pameshina vabudisa vamusingafane kuibudisa akabudisa vangononga vashanda nekuti vapodcast enda unozvizama tinozwa kuti sparks akanhingiri kuenda kubuda zuku kwadi kuti miki ndakatarisana but zvinowanika kavari kuwamwana ngoitira kuti bozi inini ndinoda akawanda ndondifonera iti sparks ndanda ndinyatsesa runyoka nditruck driver ngapa ndakuisa mukadzi wangu chi saka ndakatsoona zvishuwa zvaita anashandi tizoni kuti vanhu vaya vanesa runyoka ka ichokwadi runyoka anokanda because kana even inini semukadzi handingambomirire ka7 pagore munonyeba munonyeba ndoita plan inini ndakamirira vamwe vakadzi out there guys ka7 pagore imi ka7 kapanonga karike pawiki zvinenge zvakuendawo namudharo wekuteni because malive vanenge vachiofa kuti vanenge vachida live yemutourism live pagore unopiwa mwedzi wekuti kana uchida but timu rimwe rangu handozoti wanda basa because mwana bva ati ndikaenda kuofu motikari yangu ndosvika yatorwa
anenge asingadi zvekutorwa mota anenge asikadi zvekutora anozokuchinjwa motikari kuti ndakazopiwa yakati ayo anenge ada kuchengetedza motikari nebasa saka saandozva kuti mukadzi ake ana basa vamwe ndotozonzwa kunzi anoonera mwana parobhoti rivhidhi onzi totone mwana serious variko andakavanzwa nembiri vanongwachionerana parobhoti vanongonzi ngave parobhoti basi uyu unomudaiwo mukadzi andiyo ane bhegi rembe dzakachena asi zvekudhiraivha matraka zvine mari zvekuti tingakurudzirana ngati munganoti mwana wenyu maino matraka mwana wenyu mimi munoona ungani mukuru ndetu manhingi mabhebhi chete mabhebhi alright still nyange zvakanzi mazoita bwezi muchiti mudikika maita mukomana munomukurudzirei kuti mukomana uyu aende kumatraka anoona zvese zvamakaona kana kunoona zviri more than zvamakaona kana kuti anoite I think kunzi akanzi auya ndiripo kudaiwa ndokwanisa kumuticha zvinosanganidzana nazvo nezvatakambosanganikana nazvo kuzika ndini unozonzi anza takabva neko kumunga unenge wapedza mhuka dzese uchitsvaga ipwa ubva utoshaya saka unenge wakuzomuonesa kuti zvakati mapicha titinawo romuratidza kuti gore rakati iri ndo rakadhaivha nemotikari yakadai saka ndakazobvawo pastage iye sezvo ndataura ndakatangira kumakanika ndikazomboita kondakta webhasi ndikazoshingirira ndikatorawo license ndikazodhiraivhawo saka ndinewo zvinhu zvandaidawo kuti izvi at least ndikazosanganawo nazvo sinziriro rabasa randakazvipira saka ndongomuonesawo kana pakadaribowa minoshanda uchine mumwe mubvunzo yainayo I think ndaipedza wapedzese enda ndakakrema ese ndaipedza nezvemamuda kuziva vanhu munomuda kuziva kuti ameno miki muchine zvimwe zvekubvunza weru kumashuru matruck driver zvamungadi kuziva about matruck driver alright ko imwe information tingati ndezvipi zvinodiwa pakuti munhu aite truck driver panodiwa license chii because vanozoti asi pasina chibvunza zvisina basa but ko zvine basa zvacho kuti uite truck driver panodiwa license saka ine zvinofanika class 2 unomirira rate test anoita test after 5 years after 5 years wobva indoswa kunzi PSV driver kubva unotora defensive inini ndaitokurudzira dai vanhu vese vane malicense vakuti vatore madefensive because inobatsira defensive right defensive nazonzomumvese zvone bo tisinowirana kuti zvone tairi kumberi rakaputika rifana toputika mumvese wangu akabva kudefensive achiti no tairi dangerous ndekumashure is it true ngangoti tairi isi rikangoputika zviri dangerous but zvine zvakudependa ndezvipi ndekumberi kana ndekumashure inamboputikirwa nditairi kumberi but handati hapana chandakatombonzwa ndakatosvika pakumberi ini ndakafungidzwa kuti tairi repadifi raputika ende motikari yange ine power steering hapana chandakambonzwa but patakazomira ndakatozoshama nemufanana nditonaye amune gudo ndane gudo ilakiti ndachakatobata motikari kapanguva yacho iyoyo katokurira kuti ndatoti tairi ndiri padifi but atopaka motikari zvakanaka but takatozodzika kuti ndiri kumberi but hapana effect yandakambonzwa asi semunhu angati adriver kumakore munokurudzira kuti tairi akaputika manifaita sei ngafanira kungofunduka chete if kutongodriver kwese munhu afanira kungorohwa nehana zvichitsaka-tsaka ufanira kunge uri stable wakula down izvo zvekuputika kumatairi ufanira kunge uchitongozva kuti zviriko saka rakaputika haifanira kuita chinhu chinoshamisa kwauri bcause pauchavhunduka kuti raputika rinongoputika zvinhu zvakagadzirwa kai saka ukazovhunduka mandobva unopanika vamwe vanobva vapanika kuti kana kuti nemabhreki acho hachatomaziva akutogona kuti utsika accelerator raputika mbozi gumbo ragara rinenge riri paaccelerator saka taivona kuti munhu akuvhunduka ubva totsika futi mafuta zviri dangerous motika yabva inopidiguka but iyo kadriver uchiziva kuti zvinhu zvinogona kungouya iti anytime ndakatogara panapa saka hazvifanira kukushamisa kana kuvhundutsa kune vakadziwa here vanodriver matrucks variko inditone class 2 yangu yatone 2 years uko ndogona kutokupai kana kudaita gudho ndogona kutopai panomwe momuza ndotowirira nawo mutomboenda nawoita gudho asi hangu chinge ndafarira pana manyati mageto youth mofanira kuziva kuti zvoni kana raputika
andika musapaniki kana chinge raputika unofanira kuvhunduka. musavhunduki kana raputika andika tsvaga maways ekuti muite se murarame fanira kudzikama dzikamai kana chinge raita se plus chimwe chinhu manje ka iwo kana uchifamba nemotikari famba speed comfort unyatsokunzwa kuti pano ndiri comfortable driving yangu yandiri kuita Okay. zvinoita kuti usasangane tumachallenji twakadhakwa rere but the moment yaunoda kutanga kuna kufamba speed yeyo kuti iwo wacho muridzi wacho chaicho hausi kukwanisa kuzvicontrola ndipo unoona zvinhu zvakunzi kana kuti pakazongodaiwo 2 minutes vanhu vako pakutokonzeresa kufika kwevanhu. pakaipa aiwa mukuruka thank you very much nekuuya kuno kumuchimbosheyawo nyaya dzatinonzwawo about matruck driver unavanatande pakasiyana siyana afanira papa taitota nyaya yegudo tasingazoti zviri kunzi gudo chii tekunza kunzi haanga kudhaivisa gudo ini ndandoziva ndiwo vanhu vedu vataitinava sikafanira mune muchiwapa mari here aiwa munhu ari pachikoro handari kudzidza okay iye ndianotogona handiti inini munhu wandakati akandidzidzisa ndaitompota njeitengerawo bhiya amati ndopo tumakutsi kamumbondipa ndisvikawo panenge wakuza kuti ndakusvika handiri kutumakutsi bvunza kuti alright uya but usaurai motikari uzoti handa kuti sikaiwo kana ndakazoti handei kuzambia ndichikudza kuti ona materu pano panodzika so unokwidza so pakati usamire pane matsotsi handiri unenge uchitodzidza unenge uchidzidza munhu ari pachikoro abhadhara ndiye anobhadhara plus vanenge vachitonetsa mudhara damboendawo nemi aiwapo ini mudhara damboendawo nemi next time amenda kondiudza nomenda ndisi kubasa sa muri zimbabwe muzoro nhasi takatina mukuru wanga tina usahombe vachititsanangurira zvavaisangana nazvo satruck driver matruck driver anosangana zvinhu zvakawanda kana pachinge paine mibvunzo yatasiyirirawo nezvimwe zvamunoona zvakakosha kuti zvinge zvichitaurwa panapa zvatasiyirirawo still muchine mukana ungopostawo pfungwa dzako nemaona comment section so that mukuru wandase vanorespond vanenge varimo mucomment section imomo vanobatsirika vachabatsirika plus unonge wafonera pana mwana kubvunza zvakadai noda kufonera futi kuti kana ndazokureply kuti aiwa no pakadai saka mamwe zvamunotaura mukuru ndatambotaura mbozimatsaona mudara ari kuwanda nhangu chana achimbokumbirisa pakadai tinogona kuti basa kuti apa toda kuti tiarijusika ndiri I think dai vakomana vambodzoka murodhi nemakamera espeed mboza vanoivhara ufamba vakasununguka chimwe choifamba speed mbodzorewo speed kana ma8 emabhazi mabhazi arorama 120 kaya 160 panhu paitunguzwa nemarova saka pakaiswa kana maspeed trip kana uchizoda umhanya 160 yako wobhadhara kutiketi ravo kana zvinobatsira I think zvimwe zvaimboitwa kudhara so nepolisi hachazochichicho tozoona kwakadaiwo so murodi so ndo speed trip otokasvika ubva tonzi no iwo machimhanya bcause ifendi kuti ene zvekubva kwamutare kuchirundu hapana kana paunoudza kunzi umhanya bcause kana munhu akakuti umhanya nemuromo asina proof yacho unomudza seni umhanya saka ukanzwa panapa i60 zone panapa vakomana vaiswa wogarira ipapo anenge apfuura vari mu65 ubhadha hando munhu paanobva kwamutara varohwa ne3 ma60 zoni nematiketi ema50 paanozona iwe 60 ka anombokula nazodzikama but tiketi respeed rinobohwa karohwa tiketi $20 ispeed wadambotisira tikiri panyaya dzekudhiraivha mumarodhi mungaizi ngatidhiraivhe zvakanaka ngatisamwei tichidhiraivha kutongorespectawo motikari yacho pachezvai bcause motikari yagadzirwa nesimbi nemarata kaya ndozvinhu zvakanyanya kuwanda pepera saka ukachirespecta chinhu cheche masimbi dzedze dzikagara dziri munzvimbo madzo zvinoita kuti iwo uchingiri bcause inini ndikutaura patikuendedza ndakadhiraivha namubhirandatatsaura unenge uchitonzvinga variko kamabharanzi murodhi mo vanenge atone license inenge rako but anenge aitotyura mutemo zvaunenge uchitoona kuti uyu munhu ari kutyura mutemo saka iwewo kana uchida kudhiraivha zvekuti usvike ungomunzvinga aende
because vanotonga mutemo ndekumatareds mhosva. pachimwe chinoimportant chekuti vanhu ngavapanane mukana kuna mwana pakatsvanyirirana so zvekuti Yeah. mwana pesa atopinda muaccident asigoziva uri kuti honge atadza kudhraivha zvakanaka but vakabvara makambovhara road atopesa anoita accident. Kuna chisipaka mitemo yacho futi isikada kuikontrora tega tega tiri murodhi ndopatinokuwadzana because we find kuti inini mitemo tiri kuziva tese but pane munhu ari kuchikora achikuchikora kuda unobva kuti kana akauya kusaidi kwamunzeni ngandirovira ari kusaidi kuno ukaona kuti koti anonoibuda nyaya but ukanganwa kuti pamunoroorana pepa vanotanga kuiti mune malights eredhi rendo unombokutorai muchienda chi pamwe wachikoka gumba wanga ri right Yeah. wayo wanga wachiti benziyo afira pasipoti zvino zvinobatsika ngomudzvenga iye ari kutadza mutemo kana atadza mutemo anondotonga kukoti vanosungana vari kupara mhosva mapurisa kuiwe uri dhraivha uda kuudza mumwe kuti musiyapenga aendi iwe as long as iri safe. Yeah. mashoko makukutu kubva kuna saombe Upenyu hwenyu hwakakosha. Ava vanhu ngatiseve upenyu. mumwe anodhraivha ngwana malife 15 iye munhu sindori muchitaura kuti vanhu vemakombe vanhu uchitobva mumba uchitodhraivha unotoziva kuti uchatosangana nawo saka iwe ngowasiya waita zvauri kuita iwe kana uda kuti ndokuenda kutauni kuita zvokuti usvike kutauni udzokere mumba wavo. Yeah, veve chingova paiflow. Even kana matinofu chaicha uchitobva pano unotoziva kuti pane matinofu akati Veve vanokwira papavement kanombopotsa ndatsikwa mutauno ini ndiri kuti ndakamira papavement pana chinoina bank akatokwira papavement. akupana chanotombona mambamo padriving ndo atichiti ndo mapenzi saka ukasangana nebenzi wafanira kupenga. Yeah, because two marongs haagadzire right. aiwa thank you very much ntaraungu nekuya kuno pana vanhu vanotodzidze papo mukuita maitatoitewaya tichita lolo kunomwa kutopikawo zvinovabatsira muupenyu hwavo nekuziya nekuva neinformation kuva neinformation kwakakosha because knowledge is power. Mune Zimbabwe, thank you very much nekuramba muchingoona mavideos edu nekuramba muchisapota mapodcast edu. This is Uncensored Podcast yanenge ndinashandi tichikurukura nyaya dzakasiyana-siyana dziri dzichiitika patinotaura nekuinvite magest akasiyana-siyana kuti vataure nekukurukura nesu pane zvinhu zvanosangana nazvo kuti zvive pachena, information igare iri kuvanhu because a lot is going on zvatinobelieve isusu saka zvofanira kuti zvitese zvinge zviri pachena. Shandi, thank you very much. Nasi at least kafibe kakanganani kafibe kakanganani ndiri munhu ari calm. No, uite calm kubasa, uite calm after But ndozvandiri ndozvandiri no kune mumwe anenge akatonyarara ndinga aiwa anenge achitaurisa pakanapa basa onyarara depends nekuti basa rake ndiri kutaura here basa rake ndiri kuita sei. It's okay to no anokakama asi kana wakuimba wakakama. Okay, ndazvinzwisisa. Maita basa. Thank you very much. Nika vibe kangamina kunazi. I hope next time futhi awitendeka kuti shanda but Dave DJ. Don't sort out. Anyway, mune Zimbabwe, don't forget to subscribe, like and share. With that, we are out.